Mwari wokudenga wamasimba makanaka moga, tinokutendai mambo wangu, ishe wangu namuponesi. Ndimi matendera kuti vanhu venyu tiungane pano, tidzivirire matsaona mukati memisha yedu, tidzivirire mhondi dzingadai kunopinda mukati memisha yedu nokuburikidza nekutendera kwamazvita imi wedenga. Fambayo nesu mukati medzimba dzedu, mutitungamirire. Kudenga kwakanaka, kudenga kune ngoni, nekutenda tinopona. Amen. Ini ndinoitwa Henzi Chundu, zita rangu rokuberekwa, asi ndiri Sabhuku Chundu. Chiitiko chakaitika kwaMambo Chundu chakatikachamadza nokuda kwokuti ndechekutanga kubva pakugara kwataita kunzvimbo munomu, kubva tichitanga tichigara. Mambo Chundu ndevechi11 nhasi. Murume anonzi Traimo Tore akauraya, akauraya nokuti pamba pake ndepanga pane mitumbi yacho yese. Akauraya mudzimai wake, akauraya hanzvadzi yake watinoti amai vake iye Tore, munin'ina wavo ndive ane mwana umwe wechikadzi akauraya. Saka paukama vanhu pakugarisana ndobva azouraya Sabhuku Masawo, vanhu vasekuru, hanzvadzi yaamai vake. Saka tiri kutoona kuti idambudziko rakakura rakaitika, and then zvakazotibatsirawo mapurisa vakauya vakaedza nepavanogona, community, mabusinessmen vakatibatsira sezvo mazuva anga akawanda pakanga papondwa vanhu vakagariridza kwe 2 days, vakachiona kuti zvingafambe sei. Mumwe wacho Sabhuku Masawo akamuuraya ndokumuradzika kuseri kwekicheni isina kupfirirwa, ndobva achera dhaga, ndobva aita semuhombo wembambaira, ndobva atodzika mbambaira pamusoro. Mumwe uyu akamubaira nechepazasi pemusha wake, just 50 meters. Uyu tiri kuti Sabhuku akaiswa pa 2 meters paseri pemba. Uyu mumwe musikana anga ari pa tingangoti 10 meters paseri pechikomo, ndopa akamubaira nebanga ipapo, rikatochoka rikasiiwa ipapo. Tozouya uyu watiri kuti mudzimai wake, pane chitoireti changa chiri pamba pavo, changa chisina kuvharwa. Saka akabva amukanda muchigomba imomo, ndobva atora mahuswa ndobva avhara, akamuputira negumbezi, ndobva azonomukanda imomo ndokuisa mahuswa ndobva avhara. Saka panguva yataineteka kutsvaga ndopa akanga ari. Avo Sabhuku tichivatsvaga vanga vari padhuze. Musikana uyu ndiye akati saka akakurumidza kuonekwa, vamwe havasati vawanikwa. Saka tingati mukadzi wake ndiye akazoda kupedzesera. Saka tingati chiitiko ichocho akazobva atiza. Pati paatiza kudaro akazodzoka. Paakadzoka akanga akugara muchigomo pane pakawanda. Saka ipota achiti pamba panga pakabikwa chikafu, ndepakaenda kunoba kuti aone chikafu chokudya. Saka chikafu changa chakutomunetsa. Saka ndopa akazoonekwa nemwana achibva pamba paakanga abva kuba manhanga mukicheni. Saka ndobva mwana uye azonoudza vabereki vakomana 5 ndobva vatenderedzana, ndobva vamuteera kwaakanga ari. Iye akada kuradza kutisa, ndobva vamhanyisana naye. Asi anga akabata banga mumaoko, abata banga mumaoko akazoti adonha akundikana, akabva tora banga raanga ari naro ndobva azvibaya pahura. Saka vakomana vakazosvikomubata ndobva vamutorera banga racho, ndobva vakumbira businessman anonzi Dzingai, ndiye ane mota yakazomutakura. Asi pamashure apa pataitsvaga pane umwe businessman futi anonzi Offer, anova akabatsira zvikuru parufu iroro. Nyangwe mamwe mabusinessmen vakabatsira, asi Offer akabatsira zvakanyanya kupinda vamwe. Saka tiri kungoti vanhu vavo vakakwanisa kutibatsira. Masabhuku iwo changamire community yacho, tese takabatsirana kuti zvinhu zvifambe. Ndobva asungwa kudaro akabva atakurwa nemapurisa, ndobva vaenda naye. Asi mapurisa vakazomutora tamuisa pakliniki. Achingosvika pakliniki akabva aiswa drip. Saka vanhu vakawanda vakabva vauya kuzomona aiswa drip ipapo. Officer in charge vakazouya
ndobva vamutakura ndokuenda naye, but pari zvino tiri kunzwa kuti ari kuHarare kuchipatara, asi zviri kunzi ari kurikava, saka asati adzoka. Ndatenda. Alright, tinotenda nenhoroondo yaMatipa. Mungavewo here nefungidziro kana ruzivo rwamungange muinaro kuti chii chingange chakakonzera kuti azosvike pakuuraya vanhu vatatu ava? Pari zvino hatina chikonzero chatingati tiri kuziva. Kunze kwake iye pamwe ndiye achatotaura, kana aita zvakanaka achataura chikonzero, but zviri kuitika ndezvekuti anonyepera. Saipapa anotova nomumwe munhu waari kunyepera kuti ini ndakauraya vanhu vaviri, uyu mumwe chete weyanziri ndakauraya akaurayiwa nomumwe anova futi sekuru wake waari kunyepera, anova ari pedyo ipapo. Saka kureva kuti ari kuda kuwedzera kutsvaga vamwe vanhu vanosanganisa munyaya yakaita ari yega. Saka pari zvino, nokuti adzimai vaSabhuku Masawu vanoti murume akabuda mumba achienda kunotora mukoma weiyeyo akazoponda, mukoma wake ndowaida kunotora kuti vaende kunokofora kumunda. Saka 5 dzekuseni dzavakabuda, saka ndozuva ravakaswera vasipo vasina kuzowanika. Zuva iroro wanga uri musvesvondo wakazosera vasingawanikwe, vatopondwa tikazozvimande futi kusvika Chipiriwo. Saka ura kuti hatisati taziva chokwadi chakaitika kuti ingave nyaya yei yakakonzeresa kuti anyanyoponda vanhu vatatu panguva imwe chete. Isusu tiri kumunda tanzwa kudaro, ndine mwana mukomana anonzi Twafadzo, ndiye akazomubata wachona. Ndakatya kuti mwana wangu angaenda kumhondi ndisipo. Satakabva mumunda mataisa sakakila tichitomhanya tichikapamba, iye akabva kuona nerodhi yekukonolewa achienda neanonzi Norman Chane angauya kuzomutora. Vasvika vakomana vangu vari 5. Sesi takatombofunga kuti regai timobilize vamwe vanhu vakawanda tiwande sezvo munhu aityisa. Saka vakabva vangosuggesta kuti mukaita noise futi bosi Saturday yachona anga ambotsvagwa pakatoita businessmen wepamashops, akamobilize youth yese kuno kuchitendewa, vakatoya vakazadza track. Saka pakaita noise yakanyanya zvekuti pakatorira futi. Saka akatadza kubatika, vakangoona mafootprints ake chete. Ndipo vakomana vangu vapinda musango vachimutsvaga, pavakanzwa futi arira kurodhi vakafunga kuti maybe awanika mbovadzoka vese. Saka kuti vachizotera mafootprints, saka tatinozomuona. Saka the following day yanga iri Sunday. Saka Sunday yacho ndoyakamuka achinzi akasvika pamba peava mboadya mapudzi anga ari mutsaki, ivo vari kumuti. Vachidzoka pamba vachisvika vachiona mapudzi adyiwa. Imimi makasvika mapudzi aita sei? Ndakaona adyiwa. Saka time idzodzo tanga tasiya tabika taisosati titosodzoka todya. Taenda kumunda, baba vanga vadzika kwavo, isu tanga tiri pedasi padhuze nepamba. Tasiya kusaidi kwemoto ndokuisa bhodho redu rewiti titi ndizvo tichadya masikati. Tadzoka ndindabika ndokuziva maitiro andaita. Ko asi baba vadya here? Tapakura mapureti edu ndaona zvashota. Iyeye ari kuti pureti yababa hapana. Chienda una wabvunza kuti ndine mushonga ndadya nguva. Ndopakuzotanga kuti bengewo. Musadya zvinhu zvine mushonga mese nevanhu. Madimasiya kudya. Nenzara vanhu vachiva vadya. Nguva iyoyo hatambozitora sezvinhu pane itori nezvimwe zvakaoma. Ndakavadata alright, rege ndinoona maisandi vari kuisa mushonga kuti hapana ambodarika here wamaona. Ivo vakati aiwa hapana, zvino rege ndinoona sekuru pamwechi pane waona ustraight pakona. Ndokuenda ndokudzoka. Hapana mundu ndakasaka mai ndoda kuenda kuzasi kunesa mushonga wemasakarasi. Vana vatoti vasiyana. Vazvataiwa vasiisu tiripo pano, vakaona chavane wana tiripo pana padhuze vanouya. Shuwa nguva iyoyo takabva tadzika kumasakarasi, tofunga takazoya past 2 tichida kuti mushonga ushande nezuva. Tichidzoka kuye nguva diki diki Mudbig Fair yasvika umwe chairman wedu wekupi wekumakwawo. Nguva iyoyo tataita sei tatatendera kumunda kufoja tadzoka. Iye akusunga agere achitoona message iri kupinda kuti try mwanza aonekwa kwago. Takati aenda try aonekwa kwago. Nguva iyoyo akusumuka ari kuenda. Aiwa takutogadzira chibage changu ndimanye kuchigayi.
ndogezera chibage 2 minutes ndaenda kunogeza. Ari kuuya uyu nembewa chitanzi baba imukomana uyu anga ari pabi yangu apa. Nyasha manje. Alright, nyasha. Auya nembewa ye baba vari kukunda baba kutodzika pamunda pamangu apa ndokuvashedzera ndakati havamboshinzwa itodzika ndokudzika ndokuvaudza kati aisakumba ndiri kuita sei ndichazoona kana ndadzoka kumunda ndokuenda kumunda baba vai ndogesa fast kugesa kuti mhanya uchigara ndamirwa naabi yangu tatopedza mukomana chija iwewe uitiyo usire chichikafu usire mubi yako usamupedzere uite fast ukawanitera ndokuita sei ndokutora witi iye ndokudya ndichizomusiya inini achidya inini ndichitomhanya chindimhanyire kuchigayo ndopaakasara uyu kuti achizokiya mumba apedza kudya ndichitosvika pevava ndizoti kune mukomana mukuru wanga naiko iwe panda kutumira musati madzoka izvozvi kwamirirwa nasekuru kumunda izvozvi topinda murodhi mani uye paari kupinda murodhi ari pakati pemunda isusu tatodzika nabi yangu tasvika pevava ndikutenda kuchigayo mukomana uye paari kudzika ndopaari kumhanya ari kusangana neuyu achichindaona train. Okay. Right. Ndikamuona akatasa chena kumba iye anambonora ini ndopandika wanda nekude ndopandikatiza. Waimutya here? Nyaya yacho yakaita waiziva? Anga akaita sei? Akaponda vari 3. Vari 3? Wanga wakaudzwa nani? Waiziziva? Alright. Saka inini manje ndaitove kumunda natafadzwa tichitoisa sakakila saka ari kunzi Norman Chani baba Sandi muneipa wavo ava pavaibvunza kuti pane munhu amboya adya mapudzi pamba pedu here. Saka ndakaona Norman Chani achiuya achitomhanya ndobva asangana nemukadzi watafadzwa tatatoti enda hako kumba unosanobika isu tozoya tichidya ndobva timainini Kawara aripi zvikanzi Kawara ari pamunda ari kuisa sakakila zvikanzi Traimo aonekwa kubhani ramaitini. Saka mukadzi watafadzwa yakada kudedzera kuti bamuku uya zvikanzi aiwa musaite noise asi toda kutoti paite noise voti tikaita noise kuti anotiza sezvaakaita nevhuro wachona. Saka vakabva vatongosvika chitafadzwa taona Traimo ari kunzi aonekwa nanyasha pabhani rekwamaitini ndobva tatosiya zvigubhu zvemushonga ndobva tatomhanya. Saka vakomana vakamhanya kudarika izvo. Saka tamhanya paipa tichisvika pamba pamaipi apo tafadzwa nechimwe chimbwa chake so chakabva chamuteera chimbwa chocho vari 5 kudaro minoti vakamobilizana seiwo ndovanoziva tvakadyarana sei kuti umwe ndaine uku vamwene apa. Saka vakaenda neapa vachona 2 ndovari kunzi imbwa yakabva yatanga kumuona iye paakaona ndaonekwa nembwa yaguku rakabva atanga kudii kumhanya. Saka anonzi Tongai Maki ndobva adedzera vana tafadzwa nguva ari kumusoro ndobva vazongomhanya minoti vakamubata sei ndovanoziva. Esi takabva tamhanya taakutera kurwizi kwaita chii noise kweyakuya tichisvika parwizi takaona vakomana vari 5 fungu vatomubata ndotazodetserana navo kumutakura kubva naye kwaive kurwizi posi pamusingasviki mose. Saka pakabva pasvika anonzi Mackenzie Manyamba bataona kuti taida help yekuti 1 polisi ikasire kuya posi taitya kuti anogona kutiza 2 taida kuti kana vanhu vakawanda akati zvenga posi papasina kana mahandicrafts kana chii posi akanga akangobatwa yakabata rokuuro kumugwagwa ndomabatiro vanga vakatomuita. Saka Mackenzie akabva aitobhidha posi anga atozvicheka banga rake ranga rakatobatwa ndobva anonzi Mackenzie azofonera umwe ticha wepakabidza sekondari anonzi Dzingai akaresponda nekukasira posi akabva auya nekombi ipapo auya nekombi yake ipapo tichisvika naye parodi tabva tamisa mukombi havamwe vanhu vese vakazosara vochiuya chichi ndobva tazoya naye pakliniki. Aiwa no maita basa pane zvimwe zvamungade kutudza? Ndoona kuti vakomana vacho vakamubata 2 guys dzacho dziripo I hope mukavabvunza they can tell you varipo. Mfana akasvika akaudza inini tataone kunga tauda kumbobuda tichienda Nyasha akabva anditi baba John avaona kumba ini ndobva ndadzoka ndashedza mublash awa ndobva tashedza vamwe vacho vari pamhiri pacho vauya vana kuya
takangoita kudai kuti tasade kushedze tangu kama kasaini uya ongea akazosara akamira sorry taurako toba vauya kumana toba taenda tatijarana twamwe kwamwe saka ini kwatakaenda nako takaenda topo tune umwe wacho asina kuya ini ndinaranga umuona auda tatize aifunza vantu kudambura musoro umufoja saka angada kubva panga agara bosi panga vari pachena so angada kufamba so aidotiza so ndopaka ndaonekewa bva tangada kumhanya ndodamuchingiridza ndobva adzika kuzasi ebva asangana neumwe wacho anga arikoko umwe ndopaka ine road ndobva ndamhanya nerod ndo ndashedza umwe wakumana totete nimwe timu iri tuiva ndore handiki kuseri aripo ndobva kumana mutsi wavepai achita si apa itomhanya panguva izvozvo ndobva tatena neroad yekudambudzira totamuchingidza kumberi iye bva webva asangana ne saka ini ndakazosara ndiri pamadenge so panga ndaukiwa ndakadonha pamudede ndopakazoita si pakazoshanda basi mutauriro ari kuti ari kutaura nemonemo chaizvo but vane maari kusirira but tikatanga takagovana kuti takatanga triple 4 takangoti 2 ku2 wechi 5 paakazouya tandatumira nyasha futi kunomhanya unotora ngomfana anonzi kodza uya achiuya akazouya neroad street isu tatatovgovana kuti vamwe 2 ku4 jeko vamwe 2 4 jeko side saka tangangopanana mutemo kuti anenge atanga kumona munoridza code saka wakomana ndo akatanga kumona shuwa wabva toridza code kwatekena nakunaina nemufana 3 2 nambo yavaitera masokozi vanga kushika vanga makambobira nava arifa saka wakachimumana wachimumona taine kankambo kadaiso kukumba kufike akasaka kunoukura kambo ava watota plus akaridza code but akasanga kumhanya saka mukomana akava neroad street ndiye mukomana akanosanganidza nekuona paakatiza ava vamona uya akava neroad street mukomana mochi 5 wacho akauya apo akava neroad street akangozonopinda pamba ya street futi achimhanya saka akatiza ava vakamona achimhanya kudai ndipo akanosanganana naye takazomona panapa nepaclass apo vatarisana kudai mukomana wewe mondi ichitendeuka achiti mirai iye ndio mutauro wakaita kuti ndaiye padhuze kodza achibuditsa banga mukomana wewe tichirova mubani munhu chimhanya tichiteerera akabva aibuditsa banga riya mondi yaiyi akatendoka akabva anobuditsa banga ukaso varotanga kuita zibaya akati ari kuzibaya anga akutosvika kuti anomubata saka tiri kuva nemupini mukomana amuti ta maoko nemupini patendeuka futi achitendeuka uya anga akusvika mudhuze inonzi tafadzo panga anosvika mudhuze vamurikuwa vachini ndare but haana kuwa very time iyoyo futi yakapedza kusvika akabva atopinda muchirikuwa maakanowira so vachinopinda murikuwa saka vanochingiridza takadai nevava vamwe vanga vapi vakomana vakabva kupinda nepakapinda napo tichinomona awa ndozvakaitika anga akutobleeda plus vanga paakanowa akabharira sana chapo so saka hana here paakada kumuvha kuti ada kunoataka imimi tinganyepa pai mabudisiro akaita pane munhu akaona something yokuti hapana right adona bva maita sei adona kudaro kune murume aitinzwa waibva muviri anonzi Manyamba so akabva auya achimhanya aiti akanzwa noise because vanhu muraitatangoziwira mukangonzwa noise please ngatibatsirane akabva atouya paakauya ndiye aive nebhaiki rangu kumiri ikoko anga aritora the following day saka achisvika akatoona mukomana yatowa iwe chimhanya unotora bhaiki kumhanya kupolisi unotaura mukomana itamubata takatomubatirana tatosangana kuroad because patanga tave kwakure nehighway road tatatomubatirana tichiuya tasvika kwayo ndopatakazosangana nepolisi yatosvikawo futi pahighway paya nevanhu vanga vaudzana kuti mukomana abata vaungana vanga alright imimi munonyatsoziva here stori yacho kubva kwekutanga kati munongoziva ipapapo chete kumwe kweza ndizokungonzwa zvomakwakwa hatinyatsoziva tinyanyepa asi time maimbomuziva here sotogara padhuni pedyo 3 kilometers pedu pai kuti maitombotambawo naye kana kutandana aitombouyawo achitenderwa ane vaiwiriranawo nawo especially kwaakazononoza adya chikafu vaivesavira plus vakaita udombo kunomuroorera mukadzi waakazorai okay asi anga asina umwe uyo angatori munhu bo alright ameno pakundapotsa unoziva yakuru inini chakangoitikawo ndaive kumunda ndichitodambura kuchimusosa plus ndovakanguya vachiti itramo aita se aonekwa saka usaite chisaite noise ndakabva ndapapa nebadzi ranga riri pasirivemuna ndabva nangotora badzi andabvisa badzi andabata mupini kutamhanya takanosvika kumba kompani
ndovataona pana tongai naye pano patata rege kutiende straight kuti tinosvika paaonekwa azviite rege tigwana vamwe ende vamwe toenda nokusaka ndakaenda namukoma vakaenda varipo tuna tongai asipo mwana wamai naamai tigare takachengetedzana ndizvo saka tafamba tichibuda mufodya mamukoma ndaona kuti mukoma midzika ine zasi ndoda rasi ndonosvika pabhawa ndimi muchengeredza nokuti kuti akavhurumuka imi muruchi nechekuzasi kuti kuti mukwanise kumubata nokukasika saka zvadaro ndopandakangonzwa noise ichiita se pakuridzwa code yekunzi mukomana richi ari kunoku ari kumhanya saka mukoma vanga vari kumashure ndakabva ndavasiya pakuda se pakumhanya ndichipinda murodi ndakabva ndaona Coleni wacho asipo mukomana to Coleni ndanga ari pamberi pangu ndiri kumashure tinoteremwa tichibva pamba panga apfurumudzwa tinoteremwa kumunda kwaangare ndava ndangomuna achiti vhu kodza pamutoka nendiri mashure saka akanosvika mapeto kumunda kwekuti anga kusina kuita sekwekuenda kwakune zvimadene neminzwa akabva mira ndopakatanga zvicheka nebanga ndopandakadedza ndati kodza achiita se murove nemupini wedema wire pasi kwanisa kuti kumbata ndobva murova ruoko dai saka dibanga rana kukwanisa kuita se kudonha saka iye akandona chimhanya ndichita se ndichiwa ndopakatanga kuda kutiza futi aite se aende ndopatakamurovera ndari achiwira pai gorongo saka abva ngomuka futi negorongo vaatanga kuita se kumhanya achino saka mbwe kakabva kawa ndofunga kafungudza kuti imbo yedu se kakumurume ndopakanomira futi kenamba 2 abva atanga futi kuita se kuzvibaya ndopatakasvika ipapo vatamurovera pasi saka vakomana vatozosvika rata se tatomubata tomabatira takamira amuna kutya here panguva yacho zvedu hatina kubatwa kuti arambe ari munzvimbo wose aitotyisa angakugara pai area yanga yacho area medu chamuchamu pangori munda wangu unoperera se paigara pamira apa nepaigara pava nepanoperera mundo vava zvinonzi akambobuda munzvimbo ino makamboinzwa stori here ndinomataurira aita iye ndiye akataurira iye ndiye aitaurira ave kuchipatara akutaura kuti akaenda kuchipinga ndomataurira aita okay anzi aenda kunoitei kuchipinga iye akati kuchipinga kwandiri kuenda paakaparamura mhosva akanga kuna munin'ina waamai vake vanogara kuchipinga ndokwaiti ndokwandaida kuenda asi handina kuzosvikako okay sonzi anga kunotsvaga mushonga wokuda kuzvibatsira kuti ichokwadi pamushonga apa handina kuzonzwa zvangu kuti yaiti kuda kuzvibatsira asi mushonga endakangoenza achitaura kuti mushonga akatsvaga pekutanga asati auraya mukadzi kuti ameno yanga iri mushonga yavo yavaitsvaga but aiti inini kuzoti ndizoraya mukadzi yave mushonga yekuti ndasingafaniri kurambana nemukadzi osaka aitoblema mishonga iye aiti ndo zvakandikonzesa ndizoraya mukadzi because ndasingakwanisa kuzorora umwe mukadzi kana ndarambana newo zviri kunzi mishonga yacho akaiwana kun'anga kana dziprofita dzimwe area ichokwadi chamakambozvinzwawo here iye paitaura aiti n'anga yacho anzi Rukare but aiti yakafa akasvika yakafa saka mishonga iyo yakambopiwa ndo yakanga yavhiringika kusaziva kuti vatungamiriri ndinokukumbirai kana makunogadzisa nyaya dzevana masabhuku tapota kana nyaya dzevana dzauya tsvagai nzvimbo yakakodzera tsvagai nzvimbo yakakodzera yekuenda kunogadzirisa vana ngatiendei tiri vaviri vatatu tinonzwa nyaya yemwana takarara hatidi kuti paendwe sabhuku achienda ari umwe chete ngatiitei vaviri vatatu totsvaga pakanaka pekuti nyaya yedu tinoitaurira nevana tibatsirwe zvakanaka matambudziko atichasangana nawo akati wandei kumberi kwatiri kuendawo evana vari mumereji kazhinji ndo nyaya dzamuchaona dzamuchatonga dzimba dzevanhu dziri kuparara dzimba dzevana dziri kuparara zvisingaiti ndo nyaya dzamuchatonga idzodzo dzakanyanya dzinoda kuti dziongororwe noungwaro musapere pamaruva masabhuku
atinoona mamwaya maruva tarisai kumidzi endai kumidzi mudzike dzike nemidzi